Congratulations mama. Makaniko manditikawo tinotenda chaizvo. Tiripo makadiyo. Tinofara tiripo makadiyo. Isusu nhasi tauya pano mama. Tiri veclinic, herbal clinic inonzi Life Hub. Upenyu herbal clinic inowanikwa iyo kudema padhuze neZP Dema. We are just 100 meters away from Dema police station, opposite Giant Service station. Ndiko patino operate herbal clinic yedu tiri. Saka nhasi tafunga kukushanyirai mama. Sekukumbira kwatakaita patakataura nditi akupera mama tokumbira kuya kuzokuonai. Tine chipo cheduwo chatoda kukupai chekutenda basa guru ramakatibatira sevana kubva tichikura muchiekta muchitifadza paZTV. Taitoziva kuti hakuna rimwe show yatinogarira kunze kwedrama akaichilimba nevamwe vese tichikokoneti kuti mama anogona kuekta tichifara. Saka nhasi tatege timbona appreciate mai vedu nekuti isizini yenyu yekuti isu vana tichikutendai nezvanakatiitira. Saka mama namukoma chale tiri kuti nhasi isusu tauya kuzokupai herbal product yedu inonzi Life Hub herbal tea. Life Hub herbal tea yedu ishi iproduct inorapa kana kuti inobatsira pazvirwere zvese zvinotambudza vanhu pakurarama, kubvira cancer prevention, arthritis, BP, asthma, anything chinorwadza pamiri wemunhu. Product yedu iri kubatsira. Product iyi yakatanga kutobatsira inini Bishop Katandika muna 2022 pandakapotsa ndafa necervical cancer. Ndakarwara necancer yechibereko kubva muna March 2020 kusvika muna March 2022. Ndokunamata ndichingotema ndichichallenjawo Mwari ndichikumbira kuti vandibatsire. Ndopa vakazondiratidza product iyoyi. Miti mitatu yemuno muZimbabwe, mashizha emiti mitatu yandakaratidzwa kunzi titore mashizha acho nditswanye-tswanye. Nhasi mama aya ma-samples ema-products edu atauya nawo. Hatina kukwanisa kuuya nezvakawanda nekuti tangoti toda kuuya netreatment kana tine mushonga yatoda kukupai inini namukoma chale. We are going to give you this for free. Toda kuti murape mupore. Marapwa mapora imini muchazoudzawo nyika kushanda kunoita mishonga yedu nekuti isusu product yedu tinoitemba. Yabatsira vanhu vakawanda kwatinogara kudema ikoko nevamwe pasocial media vataingoonawo vachibvunza tichivatengesera tichivabatsira. Saka muchidimbu mama ndizvo zvakafambira. Ndofunga ndanga ndakangana kuzotsanangura kuti ava vamwe vangu vandinoshanda navo ava ndimisi Mhlanga ava ndimaigwatidzo. Tinobata tese kuLife Hub herbal clinic yedu kudema ikoko. Aiwa, ndinotenda zvakanyanya nerudo rwenyu kuti ndipore uye chale kuti mubvise obesity nachale. Ndofunga nyika ichange ichingoonawo kuti this is wonderful. Chale kana mamutangawo anenge achimonitwawo nenyika. Saka regai ndimbe kambo Mwari ngoni rufa Baba ndiku daneba abandiri mwana we Yesu mamba ndireke ndakundira nesi bandiro samakadza ango andija ndotenda vanangu. Warangarirwa pautano, warangarirwa pazvese. Aiwa ndinotenda. Asthma treatment, asthma combo yedu. Saka tichakusanangura kuti munenge muchimwa sei. Then mukoma chale yawe obesity ndiyo yakadai so. Iri miiri kudai iyoyi inopedza masports zvekuti tiri kutarisira kuti mukoma chale vasati vatombopedza
kosi yedu iyi vanenge vakakomana vanenge vakakomana katete katete vanenge vatotanga kuona maresults. Tiri kutaura kubva pane zvatiri kuona zvichiitikawo kune vamwe vatiri kubatsira kukiriniki kwedu. aiwa mwari ngavakudze. Regai ndingotsanangura futi muchidiki ndichiti pamwe nyika ingoshamisika kuti ko munhu wabhishop akutaura nezvemaherbs sei futi. Aiwa zvemaherbs zvirimo mubhaibheri. Maherbs akatosikwa naMwari, miti yakasikwa naMwari kuti vanhu tirarame. Mukatarisa in the book of 2 Kings chapter 20, prophet Isaiah vakatopiwa instruction naMwari yekunzi vatore mafig tree leaves vabatsire King Hezekiah vakanga vachirwara nemamota. King Hezekiah vakatorapwa nemashizha emufig tree vakatopora. Saka ini ndinotenda kuti ndiyo same instruction yandakapiwawo iyi yekunzi tora mashizha emiti yakati ubatsirike upore uzobatsirawo nyika ipore. Herbal clinic yedu inonzi Life Hub Upenyu Herbal Clinic. Tinowanikwa paDema opposite Giant Service Station neZetherapy Dema, ndipo patiri located. Aya ndo products edu atinoshandisa kubatsira vanhu aya. Dzinoti 0772 715 885. We are open from Monday to Friday from 9 p.m. to 6 p.m. from 9 a.m. to 6 p.m. Then